don't blame people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. Trust nobody, suspect everybody. What's the way they come like Matuka? Mota imuki naipa bola cocktail nditi ndara wani pano mazwaba chinoshipa kuchangu chayaru tsaimini bari popano na Soma ndeliripo oyari apa takati wandei nisikakanganwe mapenzi mapenzula senatori bora mberi azvinazo musa kuti tiri mucovid aiwa ndinotenda mutati tongo covid aiza tichienda tiri kwemo kusikatazarurikwa chikuru upenyu ndinotenda tisakanganwaka kuti tokipawo social distance aya utombotitsengu chimbo chisidzira chisidzira aiwa chisidzira lototi Alipi pano chero zodini vamwene vangu kurume wakuneva vosema chindawa makaya kwini nendandizive muchazoguma mainduweni mwesumaende mapula 10 mapula 50 aiwa haleluya ndano kudasika kudeserana naye Masimba mwari hana mapitse kuna kwa mwari ndiko